Uziwa kuti chi asi ndakutanga kuparidza manje nokuti ndataurisa nguva refu. Wasasa, before I preach, can you sing for me? Koima kutiza muimbe na Wasasa naenda izvenyu mogara basi. Come Wasasa. Munofarira here Wasasa kutambwa. Come. Yes. Murikuona kuimba kungonzi wauya zvinombogadzirwa. Hallelujah. Hallelujah. Unochikuona kuchiimba here Otis wauya mucheki mukuru. Ndakakuona uchichidaira stereka asi kuchishaura hukoni. Okay. Shall we go? There is no power there. Let's go. Hallelujah. I think this song is very known here. It's Jesu Chete. Hallelujah. Jesu Chete. Jesu Chete ndiye mudiwa wangu wa moyo wangu, ndiye mudiwa wangu wa moyo wangu. Jesu Chete, Jesu Chete, Jesu Chete, Jesu Chete, Jesu Chete, Jesu Chete ndiye mudiwa wangu wa moyo wangu, ndiwe mudiwa wangu, moyo wangu. Jesu Chete, Jesu Chete, Jesu Chete, Jesu Chete, Jesu Chete, ndiye mudiwa wangu, we moyo wangu, ndiye mudiwa wangu, we moyo wangu. Mufuzi wangu ndiye Jehova, anondichengeta, oh yes, anondirwira, anoporesa moyo wangu. Panduniwira pasi, anondisimuta, pandinochema, anondinyarata, mukusurukirwa ndiye shamwari wangu. Jesu, ni Jesu Chete, Jesu ndiye Jesu mwana wangu, Jesu ndiye wa moyo wangu, ndiye wa moyo wangu, ndiye Jesu, Jesu Chete, Jesu, Jesu Chete, ndiye wangu, moyo wangu, ndiye moyo wangu. Yesu mpenzi wangu, Yesu mpenzi wa moyo wangu, ananichunga, ananilinda kila siku, sitaogopa kitu. Mimi ni wake, yeye ni wangu, siku zote ninampenda. Jesu Chete, Jesu Jesu Chete, ndiye mudiwa wangu. Jesu Chete, Jesu Chete, ndiye mudiwa wangu.
Jesu chete, Jesu, Jesu chete, ndiye mdiwa wangu, we moyo wangu, ndiye mdiwa wangu, we moyo wangu. Oza, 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 Jesu. Hallelujah. Wow. Hallelujah. Jesu chete. Hey. Whew. Yeah. Vice Chairman, ndakuita chinhu chatisina kurangana. Mungozomira neni kana ndakujonyorwa. Nzilikazi, hazvina umboipa. Vana ava vari kutiimbira tigere navo pano. Ndiri kukumbirawo kuti tingoita offering yekuvapawo kuti vawane sipo nezvii. Pana ari kubatawo zvandiri kutaurere pana. Maasha zikatorai zvinhu ngizvi. Ndapota tingovaitiro offering yese tiri kupa ivo. Vanhu vakabva kuhondo vachitiza hondo vari muno. Zvino isu tongoramba tichingonakidzwa navo tisingavapowo chimwe chinhu. Hanzi tichitora offering, can you sing another one? Mama Lucy. Uyai mutimbire. Let's take an offering, please. Kapi kambo kacho. Muri kungoti anaweza. Hanzi kai. Alright, imbai zenyu. Kune vari kutorere offering yako. Okay, go ahead, Mama Luz. Hallelujah. Sing. Oh, computer ichiri kudika. Hallelujah. Andimbokurambidzai kuvabatsira kana kuvaitira chimwe chinhu. Hallelujah. Amen. Andeitoni. Ako. Shinongowanikwa paFaith Alive. Hallelujah. Anogona. Sami uya uimbe. Jehovah. Anogona. Jehovah. Anogona. Jehovah. Anogona. Jehovah.
Oh, anaweza. Yesu anaweza. Yeye ni Bwana. Hakuna kama Mungu. Yeye ni shefu. Anaweza. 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 Jehova. Anaweza Baba. Anaweza Yesu. Anaweza Jehova. Anaweza. Anaweza. Anaweza Jehova. Anaweza. Anaweza. Anaweza Jehova. Anaweza. Anaweza. Anaweza Jehova. Anaweza. Anaweza. My God. Anaweza Jehova. Oh, anaweza. Anaweza. Anaweza Jehova. Anaweza. Anaweza Baba. Anaweza Yesu. Baba anaweza. Anaweza Yesu Kristo. Oh, anaweza Yesu. Anaweza. Anaweza Jehova. Wow. Mungu akubariki. Hallelujah. Dati Mwari wakuropafadze. Hallelujah. Now, Mwari wemasimba ose. Vana venyu vari munyika youtorwa. Ndinokumbira kuropafadzwa kwavo. Ndinokumbira kukomborerwa kwavo. Ndinokumbira kurwirwa kwavo hondo dzavo dzose. Vachengetei. Ndinoisa vabereki vavo nyangwe kwavakabva. Ndiri kunzwa kuti mumwe mubereki ari muchipatara. Ndinonyengeterera nhasi ruoko rwaJehovha. Evo ngirozi dzedenga dzishanye muchipatara imomo. Amutswe panovo. Amutswe panovo. Ndinotaura kukunda, kuropafadza nokomborera kwedenga. Muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Psalms 103 verse 1 to 4. Psalms 103 verse 1. Bless the Lord, O my soul. Rumbidza Jehova mweya wangu. And all that is within me, bless his holy name. Zvose zviri mukati mangu ngazvirumbidze zita rake dzvene. Bless the Lord, O my soul. Rumbidza Jehova mweya wangu. And forget not all his benefits. Urege kukanganwa mikomborero yake. Who forgiveth all thine iniquities. Iye anokanganwira zvakaipa zvako zvose. Who healeth all thy diseases. Anoporesa kurwara kwako kwose. Who redeemeth thy life from destruction. Anodzikinura upenyu hwako pakuparadzwa. Who crowneth thee with loving kindness and tender mercies. Anokuisa korona younyoro nengoni. Who satisfieth thy mouth with good things. Anogutisa moyo wako nezvakanaka. So that thy youth is renewed like the eagle. Kuti utsva hwako huvandudzwe segondo.
Can somebody shout amen? Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Hallelujah. He has done great things. Hallelujah. He has done great things. Hallelujah. He has done great things. Bless his holy name. The title of my message this morning is Forget Not His Benefits. Forget not his benefits. Shona inotokudi. Mavhara kaBhaibheri mukangoverenga magara pasi mati zvapera. Forget not his benefits. Urege kukanganwa mikomborero yake. Well, nditarisise zvenyu. I just want to give the authenticity of contents. Forget not his benefits. Insurance kana uchibhadhara unoudzwa mabenefits. Mota yako ikafa, tinokubhadhara. Ukarovera, tinogadzirisa wawaroverera neyako zvese. Ukapedza makore akawanda usina kuita accident, your insurance will be reduced. My benefits. Hello? Asi chinhu chikuru ndechokuti utange wabhadhara insurance. Now, pandiri kuda kusvika ndepokuti ukatendeuka ukagamuchira Jesu unoponeswa. Ukafa unoenda kudenga. Icho it is a sure case. Nokuti Mwari vakati anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa. Asi asingatendi achatongwa. Then azviperere ipapo pane mabenefits anowanikwa kana wava mwana waMwari ari kunzi forget not his. Muri kubata zvandiri kutaura here panapa. Now, mabenefits acho kana uri British citizen ukasvika the age of 55, you are retired. Kana wa age of 55, ma benefits anowanikwa kana uri citizenship ye Britain. Number 1, wakukwira mabhazi mahara. Matrain avo wakukwira mahara.
muhospital yipi neyipi hauchabhadhara mari, wakurapwa mahara. 2, unenge wakuchengetwa nehurumende. Mapiritsi unongoenda pafamasi neprescription, haubhadhare mabenefits. Ndosaka Britain ichikunyimai vanhu vese citizenship, nokuti inoda kuchengeta vayo. Kana uri wekuKataa kana kuDubai, kana uri mwana wemo, hautenge imba. Uchingopedza kuroora kuti warumurwa, hurumende inokupa imba. Wopirwa ne$25,000 US dzokutanga upenyu. Magetsi hauterere, mahara. Mvura mahara. Hauna mutero waunobvisa inonzi tax, nokuti uri mwana wemo. Ndati mayaya. Are you getting what I'm saying here? Nyika zhinji dzine mabenefits adzo. Am I preaching to somebody here? Now, isu takatendeuka. Our citizenship is in heaven. Now we belong to God. Tiri vana va Mwari. Israel vabva kuIjipita. Oh, hallelujah. Zviko zvakuda kuitika panapa. Pane zvakuda kungopinda ndisati ndazvida kuti zvipinde. Israeri vachibva kuIjipita vari kuenda kuKenani. Vakanzi imi hamuna mambo. Hamuna mambo wenyu ndiMwari. That's your president. Muchifamba muchienda Chiangwa, hurumende yedenga yaiprovida. Utano kurapwa, hurumende yedenga yaiprovida. Nyangwe isina famasi, asi mBhaibheri anonzi ndini Jehovha Mwari wako, anokuporesa. Ndichabvisa zvirwere pakati penyu. I am a bene. Come on, man. Forget not his. Ndochikonzero Mwari uyu airova vana vaIsraeri. Amaichisiri munhu. Vakatanga kupopota. Vachipopotera Moses. Popotera Moses kupopotera Mwari. Nokuti ndiye akamugadza ari kuvatungamira. Vatanga kupopota pana numeri 21 ndo pandiri kutaura. Mwari akatsamwa. Akatuma nyoka dzinopenga dzikavaruma. Havana kurumirwa kuti vaita upombwe kana kuti vadii, asi kunyunyuta nokupopota. Kunyunyutira Mwari nokupopotera Mwari. Ndosaka zvichinzi, mweya wangu rumbidza Jehovha. Usakanganwe, forget not his benefits. Musikundinzwa. Forget not his. Ipo pano bvunzo gerine kuti mabenefits aMwari chii. Hana kana wanera anoziva chaanogona kupopota nokunyunyuta. Am I preaching to somebody here? Unoziva muKristu une mabenefits. Come on. Namo ndengoti chechedu ndiye pafaith alive unongouya uchigara uchienda, but zvinodzidziswa usikuzvibata. Davhidhi anoti Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa ndichivimba naye.
Shamwari kune mabenefits anofanirwa kuva newe kana uchitenda kuna Mwari. Anotaurira Joshua, anoti Joshua muranda wangu wafa, sezvandaiva naMozisi ndichava newe mazuva ese eupenyu hwako. Hakuna achamirisana newe akakukunda. Benefit number 1. Hakuna anorwa newe akakukunda. Pose pauchatsika netsoka dzako ndakupa. Saka nhamo yaJoshua ndeye kuneta nokufamba pese pawatsika. Shamwari taura kuti tiri muchechi manje. Pana ari kunzweresa ndiri kureva panapa. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless his holy name. And forget not his benefits. Can I go forward? Ndofamba nemi here. Verse 2, ndo yati forget not his benefits. Verse number 3, benefit number 1, who forgives? Iye anokanganwira zvakaipa zvako He zvose. forgives all your iniquity. Anokuregerera zvakaipa zvako zvese. Basa raSatani ndere kukurangaridza zvose zvawakatadza. Unofunga kuti Mwari angakubatsira iwe nezvawakaita payapa nezvawakaita payapa. Bhaibheri rinoti kana tichizvireurura zvedu zvivi zvedu, Mwari uyu akatendeka anotiregerera nokutikanganwira. Come on, man. Forget not his benefit. Anotikanganwira zvakaipa zvedu, anotiregerera kutadza kwedu. Hamuna kumbondinzwa vari kutendeiyo? Hameni. Zviri kusvika here kutendoko? Kune kumwe kunonzi kutadza, kokuti kana hama yako ikabvunzwa kunzi ningi chii chako, anoti handimuziye nokuda kwezvawakaita. Pane zvakashata zvinoitwa nevanhu zvokuti kana shamwari yako chaiyo inoramba kuti uyu haasi wangu, uyu handimuziva. Asi kune mumwe chete anonzi Jesu, anoti nyangwe zvivi zvako zvatsvuka somucheka mutsvuku, nyangwe hama dzako dzikakuramba, uya kwandiri zvichachena sechando chamatsutso. Shamwari kune mumwe chete anonzi Jesu Kristu. Iwe taurogere naye kuti ini ndakaregererwa. Pane mumwe asiri kutobata shuwa kuti ishuwa kana wakagamuchira Jesu ukabhabhatidzwa, zvivi zvako zvakadii zvazvo. Nhamo yako ndeyekusaziva mabenefits. Ndakawana nyasha, nyasha. Munongoimba zvenyu but hamusi kudziziva nyasha dzacho. Come on, man. Pana ari kunzwere zvandiri kureva panapa. Ndakawana nyasha. Nyasha ndakaregererwa zvakaipa zvangu. Zvimwe zvaifanira kuti ufire mujeri, zvimwe zvaifanira kuti udimurwe musoro. Forget not his. He forgives. Anotiregerera zvakaipa zvedu, anotiregerera kutadza kwedu. Mabenefits angu maniwe. Usakanganwe mabenefits. Pana ari kubata zvandiri kutaura here pano?
Shamwari pane vanhu, even muchechi, ndosaka tichipa discipline. Haufe uri mudiscipline. But tinokusunungura nokuti tinonamata Mwari anoregerera. Tinonamata Mwari anokanganwira. Pane vamwe pano pachechi vasingamhoresane. Aiwa, mhoresana imi. Kudenga kuna Mwari anoregerera. Kudenga kuna Mwari anokanganwira. Forget not his. Ndofamba zvangu here mbichana. Anzanotirege, he forgives all your iniquity. Who heals all your diseases. Anoporesa kurwara kwako kwose. Iwe, nangara kuno. Aneporesa kurwara kwako. Kungani? Zvino munonyanya kutenda zvamunoudzwa nemadhokota kuti zvichaita. Asi Bhaibheri riri kuti kurwara kwako. Vamwe vakazoimba vakati, whose report will you believe? I believe the report of the Lord. Pana ari kunzwere zvandiri kureva panapa. Rega ndichinje musoro wenyaya. Ndimbosiyewo kuti forget all his benefits. Ndimboti call upon the word of God. Ndingoti chimbodanazi shoko raMwari. Hapana ndinzwo here panapa. Ndati chimbodana shoko rani. Ukaona chirwere chauya, iwewe usamanye manye. Dana shoko raMwari. Uti makakuvadzwa nokudarika kwangu, kurobwa kwenyu kwakandivigira rugare, namavanga yenyu ndakaporeswa. Chimbozama kudana shoko raMwari. Pana ari kundinzwa here panapa kuti aiwa Mwari, shoko renyu haridzokere kwamuri risina kupedza zvandarituma. Rinoendeka. Nyangu uchinzwa kamusana kachirova, kunzwa chando chiri kupinda, iwe rega kutenda chirwere, tenda shoko rinongoti namavanga ake. Forget not his benefit. Pana rikonzwa here, ibenefiti rangu. Iwe mani ndati. Forget not his benefit. Dai pasinoti nguva yapera maverenga Deuteronomy 7. Handichaziva kuti ivhesani. Come on man. Dai manga muchiparidza nini matopa wana kudhara. No nhamo ndeyekuti ndeparidza ndega. Hallelujah. Pana ari kundinzwa here Deuteronomy 7 verse 14 ndagugura ndaiwana kudhara. Inoti kudiko, thou shalt be blessed above all the people. Ucharopafadzwa iwe kupfuura dzimwe ndudzi dzose. Iwe taurogere nekuti rimwe benefit rangu irororo. Ndofanirwa kuropafadzwa kudarika ndudzi dzose. Hapana ari kundinzwa here. NdiMwari ari kutaura uyu. Thou shalt be blessed. Hazvina kunzi thou shalt be poor. I'm blessed. I'm blessed. Every day of my life, I am blessed. Ndakaropafadzwa. Forget not his benefits. Imwe benefit ndiye kubvisirwa zvirwere. Ndogoropafadzwa kudarika ndudzi dzese. Zvino vanhu vatema vakakuona waropafadzwa nzi akaromba. Mashoko evaroyi.
Hallelujah. Hallelujah. Now, who forgives all your iniquity, who heals all your disease. Iyo yandataura chapter 7 pa 14 inoti, you shall be blessed upon all the, above all the people. Underline above na all. Ukaona mraini mako usira above, reurura. Ndatita sei majaira nguya muchechi sevatsvene muchingona mata musingareurure muchafa muri muurombo. Reurura. They shall not be male or female barren among you or among your livestock. Hapangavi pakati penyu murume kana mukadzi asingabereki. Kana pakati pezvipfuwo zvenyu. Kana mbudzi dzako, kana mombe dzako, hazvisina hamenisi. Tauriro gerene kuti imwe yebhene. Ko munonditarisa asi ndiri kuverenga. Handisi ndiri kudaro. Zvanzi forget not his. Forget not his. Ma benefits angu. Mwari uyu ari kuti pauri kufamba ndosaka uri murombo. Uri kufamba uchikanganwa ma benefits. Unofamba uchingonyunyuta wakanganwa ma benefits. Forget not. Hande pamberi pa 15 kanaiwe. And the Lord will take away from you all. Murukupa verenga here. Ko TV epapo yakaenda yakabiwa. Ndane tudza nsiri kuona epapa nepapa. Iyo yapo, iyo epapo iri kubi. Machemedze. Iri kubi. Saka wauya uchitsvage kuchechi usingauye kuzoronga kuona kuti zvinhu zvehanu zviri kufamba. All right. Jehovha uchabvisa kwamuri hosha dzose. Jehovha uchabvisa kwamuri hosha dzose. Ne BP yako uri kumwira mapirizi. Jehovha uchabvisa kwauri. Iwe chirega kukanganwa kataitoro kaikangana mbopa kekuti forget not his. Kubvisirwa hosha I benefit. Are you with me? Ndati kubvisirwa zvirwere chii? Nevamwe vakomana vatikaenda navo kumasvingo naMuzilikazi. Na previous youth leader wangu Rutsati. Handichaziva kuti akandibvunza kuti muri kuti madhara esaya vana venyu. Ndiwe Rutsati, ndiani akandibvunza. Ndichingoenda. Sakanzi madhara esaya. Ana madzinga na mhaka vana mundondo vana sekuru vevanhu. Ndakati vese ava vana vangu ndakavaticha vese ava kuBible College vana vakaroora futi ndakatarisa vese ava. But ivo vakunge vakuru kwandiri manje. Hallelujah. Hallelujah. Ko uyo mumwe chivhima sumuka. The youth yangu yokutangwa. Ndindakamchatisa ari mukomana.
iye zvino ane vazukuru 16 anonzi asekuru. But inini nachivhima anenzi mukuru ndiani? Munototi chivhima mukuru kwandiri. Oh, hallelujah. Pana rikubata zvandiri kutaurere panapa. Anokubvisira zvirwere zvese. Ngofamba kamusoro kachingotetena. Kudya ukore. Vamwe vanotorohwa nehana zuva kana raakudoka nokuti usiku hope hadziuye nezvinorotwa. Tarisa ogirine kana achikotsira mumutse angakuitire angarotomoke ipapo ari munomutevera. Taurogirine usakanganwe mabenefits ake. Pana ari kunzwirisa ndiri kureva panapa. Svondo rinofamba usakanganwe. Ndati usakanganwe mabenefits. Forget not his. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Forget not his benefits. Shamwari, nyaya ndiri kutaura panapa zvanzi neBhaibheri apo. We will take away from you all sickness and will put none of the evil disease of Egypt. Haangakutumiri kwamuri matenda akaipa eIjipita unoziva. Which thou knowest upon thee, but will lay them upon all them that hate you. Asi achaatuma kuvanhu vose vanokuvenga. Mafarira benefit yekuisirwa kuvavengi. Nina mumwe muvhangeri aindinetsa. Muvhangeri aindinetsa yeye. Saka takanamata rimwe zuva haangauya kuchechi. Takati waita sei? Hanzi anaomborara. Chii haangataure chirwere? Ndopa akazoti ndaita mota pakati pemakumbo apa. Now, ukanzwa Bhaibheri richiti zvirwere zvevaIjipita, iwaya ndezvirwere zvemaIjipita. Nokuti vakaita mamota muIjipita namambo nen'anga dzese dzikashedzwa naFarao. Zvakanzi zvizvi, n'anga ikataurira Farao zvakanzi, mambo, uyu munwe waMwari uyu. Hanzi uyu munwe waMwari. Ndakazonomudzokera ndakubvunza dokta. Ipapo mazuva iwayo ndaiva nomumwe dokta ainzi Dr. Tsvarai. Ndobva ndamubvunza kuti iwe kuchiko? Zvakanzi mufundisi ndemamoto eIjipita. Ndokunoisirwa sauti mubhavhu remvura. Unzigarira sauti iyoyo for 7 days uchidaro. Ma-antibiotic atadza. Ese ma-antibiotic haarigone reIjipita. Hai, ndiri kuparidza here pana. Hanzi
ndichabvisa zvirwere zvevaIjipita. Imi regai kuzoti waita mota urega kuti taurira kuti warwara uchitya kuti tingati wawirwa nemamota. Kuchiti forget not his benefits. Are you with me? Forget not his Mwaranoita. Sorry if I can use you for illustration. Come up here, come up. Quickly. Come up. Akatanga kuya pana. Nkomana. Kandi uya nomukadzi wake akati baba uyu ndo mudzimai wangu. As we have a problem. Ndane 5 years ndaroora hatina mwana. Ndobva ndati we are going to pray. Iye zvino une vana vangani? Ane 2, mukomana nomusikana. Vese vakomana. Akauya achitaura kuti handina mwana. Pray for him. Iye zvine zvaaneti. Musikana achauya andaprofita kwa. Forget not his. Are you understanding what I'm saying? Iwe taura uchiti the Lord is in his house. Usafunge kuti iwe ukasaitirwa Mwari haasi muno. Iwewe reurura. Mwari ngaandibatsire nasi. Muneni here panapa. Mwari anoti ndichabvisa zvirwere. Iwe Bible rati, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless his holy name. Forget not his. Na benefits acho ndewekuti ndichava musoro handingave muswe. Ndichava musoro handingave muswe. Ndikasvika kumhuri yekwedu, kumusha kwedu, vese vanoti baba vasvika. Pana ari kunzwirisa ndiri kutaura. Unoona netumadhara twose tichiuya zvichinzi masvika. Moyo ndizo masvika. Tanga tapererwa panapa, tanga tapererwa. Masvika museyamwa, masvika wafonaka. Havasi kutenda kuuya kwako, vari kutizve tanga tapererwa. Zvino kusvika kwawaita iwewe. Hamuna kumbozvinzwere zvandiri kutaura izvi. Iwewe kwenyu kukafiwa havambokutaurira nokuti hauna betsero. Hakuna kana benefit. Unotozoudzwa vaviga vachiti takaviga sekuru vako takadai. Nokuti vanotya kuti nyangwe vakakushedza ukauya uchavanetsa wakutsvaga yebhazi yekudzokesa futi. Forget not his. Can I go forward a little bit? Now, are you with me? Ndakupaika kamwe kamusoro kenyaya kandati call upon the word of God. Makanzwa. Kondakatora papi kuna Amos kakuye kunoti, let the weak say I am strong. Asina simba ngati ndine simba. Murikubata zvandiri kutaura. Murombo ngati ndiri mupfumi. Anorwara ngati ndakaporeswa. Call upon the name of the Lord. Pana kunzwa zvandiri kurevere panapa. Ukasadana zita raMwari hakuna chako. Nokuti mapisare madhaveta anoti, delight yourselves in the Lord and he will give you the desires of your heart. Ndimapisare 37 pa verse 4 here. Inoti farikanya pamberi pa Jehovha. Uchifunga mabene ake, iye achakupa zvinodiwa nemoyo wako. The desires of your hauna kuzvinamatira, hauna kudii, but ma desire. Shona desire toti kudii?
zvishuwiro zvaunodokwairira kuva nazvo. And if you delight upon the Lord, God will give you zvauri kushuwira. Unoda murume anonamata, azere nomweya mutsvene. Vasikana vari kudaira amen akasimba. Zvishuwiro zvauinazo. But if you delight in the Lord, kungofarira Mwari, uchifunga mabenefits ake, Mwari achakupa zvauri kushuwira. Hauzopiwa gandanga remurume rokuti kungonzwa tsoka panzapa kuti dhidhi. Vana vanotizira mumba kunyebera kurara, kutiza rimwe zibaba. Ana vice chairman Boko Haram jai. Hallelujah. Hallelujah. Munamato wangu nasi wokuti pauri kufunga benefits amwari. Sondorino uchifamba, as you don't forget his benefits, zvichaitika kwauri. Zvichaitika kwauri. Hazvirege kuitika. Let me quickly finish my sermon. Rahabi chifeve. Pana Joshua chapter 2 verse number 8 to 10. Rahabi chifeve. Anoviga vana vaIsraeri muJeriko. Masoja eJeriko akati pane vapinda mba Rahabi. Rahabi anovaisa musilingi imba yepamsoro. Musilingi kuvaviga nezvinhu imomo. Nemametress nezvose ndokuvhara pasilingi. Masoja kupinda. Zvakanzi naRahabhi chifeve. Nanhasi vashoma vana vanotumidzwa zita rokunzi Rahabhi. Unomuona wani. Nokuti muBhaibheri akanzi Rahabhi chifeve. Okay. But zvakanzi mhanyai makadai nokumakomo. Vabuda manje munovabata. Chifeve chine makuwa. Chakamhanya chine matricks. Masoja kumhanya kusina vanhu vari musilingi. Mumwe nekuku. Rahabhi ovhura vakomana vaivo. Chinzwai zvakaponesa Rahabhi. Verse 18 inoti, and before they were laid down, she came up unto them upon the roof. Verse 9. And she said unto them, I know that the Lord hath given you the land. Chifeve chiri kuti ndiri kuziva, kwete kuudzwa. Ndiri kuziva kuti Mwari uyu akupai nyika. And that your terror is fallen upon us. And all the inhabitants of the land faint because of you. Vanhu vose havasina simba nokuda kwenyu. For we have heard how the Lord dried up the water of the Red Sea for you. And when you came out of Egypt, and what you did unto 2 kings of the Amorites that were on the other side of Jordan, Sihon and Og, whom you utterly destroyed. Chifeve chiri kuti ndinoziva makapirwa nyika. 2. Takanzwa. This is after 40 years zvaitika. Chifeve chiri kutaura kuti takanzwa kuti makayambuka pa Red Sea pakaoma, mvura ikakupai passage. Takanzwa zvamakaitira vanhu kuIjipita. Minana. Nokuti Bhaibheri rangu rinoti musakanganwe
zvakaitwa naMwari. Ameno, kana muri kubata zvandiri kutaura panapa. Na panapa chifeve hachisi kukanganwa, asi maKristu ari kukanganwa. Zvakanzi nevakomana, nokuda kwezvawatiitira iwewe hauchafa. Chisungirira tambo yeredhi apa pawakutiburutsa napo. Vese vatichaona vari mumba mako vararama, asi vanoonekwa vasi mumba pavo papera. Nhamo ndeyekuti chifeve chakuenda kuna baba naamai, nyika ino yakuparara, anoonekwa rumba mangu anopona. Baba naamai kuti ndonopinda mumba mechifeve. Hanzvadzi nevaning'ina vese, asi chokwadi ndechokuti vese vakawanikwa vari mumba make havana kuparara. Pakawa Jeriko, nokuti hahana kukanganwa zvinoitwa naMwari. Hamusi kundinzwa imi. Hahana kukanganwa zvinoitwa naMwari. Dambudziko redu paFaith Alive, vatendi vanokanganwa. Rahabi nanhasi ari pagenealogy yaJesu. Pagenealogy yaJesu pane vakadzi 4 vakataurwa vasingaparidzwe. Rahabi akaponeswa akaendwa kwaIsraeri, akazonoonekwa nomurume wake akaroorwa, akabereka Obed. Obed akabereka Jese. Jese akabereka David. Ari mulayineji yaJesu. Mumwe ndiTamari, handitaure nyaya yake, ichataurwa namai chida. Mumwe ndiani? Rute muMoabi. Mumwe haana kutaurwa zita rake, anonzi Dhavheta akabereka Soromoni, naiye mukadzi waiva waUria. Ini ndini ndakazopedzesera ndikati Bhatishiba, asi zita rake harina kunyorwa pana Matthew chapter 1. Rangonzi mukadzi waiye. History haipere. Pane vamwe vanhu vasingazikanwe. Kunzi ningi munomuziva? Aiwa, ndomuzivi. Uyo wokurova munhu, uyo akambosungwa, anozikanwa nezvaakaita. Hello. Vanhu tinoziva vanhu ndakange ndichikwira ndege kuKenya, saka ndokuzivai, asi handizivi kuti ndokuzivirai kupi. Ndakati hatina kumboonana, hatizivani. Asi ndikataura zita rangu pamwe mungarizive. Hanzi munonzi, ndakati vaChiangwa. Zvakanzi oh yes, vaChiangwa vakadivhaidhana chechi. Haana kumbondiona, handizive. Asi kuKenya ndaiva naPeter Chengo tiri mutauni yeNairobi, Kenya, achindiratidza the headquarters of the police and all that. Ndopari kusvika mumwe lawyer ari kundimhoresa, makadii baba? Ndati ndimhorise president vangu. Ndiwani handikuzive? Hanzi aiwa, ndiri mwana wenyu kuZimbabwe ikoko, ndakamboteera vaya zvino ndakwenyu ndako. Vanhu vanoda kuziva vanhu nokuda kwezvakadii izvozvo.
I'm concluding. Mwari akataura kuti musakanganwe zvese zvandakakuitirai. Imwe yacho vhesi anjaiziya inenge chapter 8 chapter 7 inoti musakanganwe mabasa makuru andakaita. Forget not his benefits. But look at me, everybody. Mwari uyu anoti, is anything too hard for the Lord? Pane chingakunde Mwari here? Hapana chinokunda Mwari. Ini Mwari ndoda kuti murangarire ma benefits. Kaverenga Ruka 137 inoti, for with God nothing shall be impossible. Hakuna chichanzichi chinoremera Mwari. Hama yangu urombo kuda. Kana uchishuwira mota, enda uchitaura ma benefits a Mwari. Uchava pamusoro pendudzi dzose. Oh, hallelujah. Pana ari kunzwirisa ndiri kutaura pana. Uchava pamusoro pendudzi dzose. Oh my God. Ukapinda muSouth Africa, ina handina anondiziva kana wani. Asi mwana wangu Mahlatsi, kana Cyril Ramaphosa anomuziva nezita rake, anogona kuenda kunomhoresana naye. Hakuna mukuru weMNC asingazive Mahlatsi. Antopirwa mabodyguards achifamba nawo. Ndakati iwe ndiwo wakanditorera benefit rangu rokuti ndichava pamusoro pezvese. I will never join politics. Hallelujah. Politics totovanamatira kuti vararame. Tikasanamata sure vanourayana. I always pray for Zimbabwe. I always pray for leadership in Zimbabwe. Ukaona mune rugare muno muminamato yatiri kunamata. Zimbabwe shall be saved. Iri kuzoponeswa Zimbabwe. Ende ichabudirira kudarika nyika dzese dzeAfrica. Zimbabwe ine mari kudarika nyika dzese. Chete tiri kunamatira kuti vazive kokushandisira mari. Forget not his. Pana ari kunzwirisa ndiri kureva panapa. Forget not his. Shamari taurogere naye kuti ndine mabhene. Kune mabenefits muna Mwari. Musadade netu benefits twokubasa kwenyu ito tusina kwana. Benefit ra Mwari ratinaro rinotyisa. Ingodana shoko ra Mwari. Pakutanga shoko rakanga riripo. Shoko rakanga rina Mwari. Shoko rakanga riri Mwari. Shoko rikazova nyama. Rikararama pakati pedu. Shoko iroro ukaridana munokunda chete. Forget not his benefit. Shamwari daindirini iwe nasi. Daienda kunogara pasi. Ndichinyora mabene angu. Mande mangwana pandouya kuzoverenga ndichiti Mwari mabene Yesaya. Handina randati ndaona ndiri kuda mabene aya. Mabene angu mabene. Makati hakuna chisingabereke chako mbudzi kana ng'ombe. Kureva kuti nyangwe business rako rinofanirwa kubereka. Harifanirwe kushayiwa kubereka. Nokuti Mwari anoti hakuna chako chisingabereke. Ma benefits iwayo. Hakuna chako chisingabereke. I'm telling you today, we are a very powerful people. We are a very powerful people.
handichichidzirwe nemashoko evanhu. Haiwa, ndakabatirira pamabenefits. Tinopfuura nemakawanda asi tiri vakundi nokupfuurisa. Hallelujah. Hallelujah. Shall we stand up, everybody? John 14:12. Bible rangu rinoti, the mouth of the righteous is a fountain of life, but the mouth of the wicked conceals violence. That is Proverbs 10:11. Sorry. The mouth of a righteous man is a well of life. A well of what? Muromo wewakarurama itsime reupenyu. Manje muromo wacho kana usingataure mabenefits, itsime racho unorwana kupi? Nayo verenga, but violence covereth the mouth of the wicked. Asi muromo wewakaipa unovanza kumanikidza. Dzokororai pamwe makanganisa kuerenga. Asi muromo wewakaipa unovanza kumanikidza. Unowanza. Pana vi vakatadza kunyora. Rega nditangidze. Asi muromo wewakaipa unowanza kumanikidza. But violence covereth the mouth of the wicked. The mouth of the... Asi muromo wakarurama. Ari kunzi wakarurama chimboti ndini. Muromo wakarurama itsime remvura menyu. To memorize it, the mouth of a righteous man is a well of life. Kureva kuti tsime rinofanirwa kuburitsa mvura yakanaka rinobuda muririmi rwako. Zvauchafamba uchitaura nhasi, zvauchafamba uchitaura, izvozvo ndozvichakuita kuti matsime emvura abude mukati memba yako. Rega kutaura zvisina basa. Rega kufundira pfocho. Rega kufundira raba. Asi ndokutaura kwenyu mazuva ano wafana. Rega kufundira chi? Raba. Izvozvo hazvishande. The mouth ukarwara iti ndakaporeswa namavanga. Rurimi rwako ruri kutoburitsa kuporeswa. Andi munondiona ini pandinonamatira vanorwara, ndinongotaura shoko raMwari. Takakuvadzwa nokudarika kwenyu, kurobwa kwenyu kukativigira rugare, namavanga enyu takaporeswa. Ndakazopinda motikari tikaita zvokutiza pamusangano. Kwakauya mumwe murume mudhara akati, ndiri kurwara. Kana gumbo iri harisi kuita. Maziso aya handisi kunyatsoona. Ndinamatirei, ndapedza kuparidza ndakuda kubuda kuenda. Ndobva ndamunamatira. Ndobva adzokera kune varume vanga vagere naye zvakanzi, ndakutoona. Unai gumbo rangu, ndatova right, ndaturekwa mumaoko nomudhara. Taenda pamota vanhu vakutanga kumhanyira. Akazetoda mzilikazi mutsa mota. We to run away. Asi kamudhara pakauya ivo vanga vagere. Vazonzwa testimony vakutanga kumhanya manje. Saka ndiri kutaura ndichiti, our God is a miracle working God. Nyango ukaona ari pedyo newe asina kuitirwa, rega kudhauta Mwari wako. Ingoti ameno zvake uyu, asi Mwari wedu ndi Mwari weminana. Mwari wedu ndi Mwari wemashura.
nyangwe ukaona muchechi zvinhu zvisiri kudii, ngazvirege kukanganisa kutenda kwako. Ramba uchitenda. Forget not his benefit. I will say it again. Forget not his benefit. Mwari wangu anoporesa. Ini ndinenge benzika ndosaka vanhu vachidaro. Ndichifamba sonyango muofisi mandapinda. Ndikangoona munhu akati una ndeti hausi kunzwa mushe. Kama ndikunamatire. Ndonamata ansara achipora ndaenda. Anozosara oteera ndaenda. Kana murodhi mustriti ini ndonamata. Ndogotyani. Vanhu vari kufamba mustriti vakapfeka patapata ndonyara. Ndinodanidzira nezita raJesu pora. Mustriti imomo. Musatyire Mwari wenyu. Oh, come on, man. Musatyire Mwari wenyu. Forget not his benefit. Ndataura Bible vesi yangu ya John 14 mazoirasira futika. Amainingika. Hallelujah. Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do shall he do also. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, unotenda kwandiri mabasa andinoita, iye achaitawo. And greater works than these shall he do. Uchaita makuru kuna wawa. Because I go unto my Father. Nokuti ndinoenda kuna baba vangu. Hazvina kunzi vafundisi zvanzi anotenda kwandiri achaita mabasa makuru kudarika ndakaita. NdiJesu ari kutaura. Unomboziva rurimi rwako itsime remvura menyu. Rurimi rwako urwu usaende kunotsvaga muprofita kana kuenda mumapanu. Vai vanokurevirai nhema. Iye ane patapata iwe uri kuda kuti akunamatire ubudirire. Iye asina kana motokari iwe wapaka mota apa. Anoda kubatsira mumwe ndiani, iwe kana iye? Vanhu vedu havafunge mani. Ndoenda kunopaka Land Cruiser pane munhu ane patapata kuti ndibatsire dzakwana. Ndokutokanganisika kwadzaita. Muri kubata zvandiri kutaura. Ini ndini ndotofanirwa kubatsira iye kwete kuti iye abatsire inini. Rurimi rwako urwu itsime remvura menyu. Oh, hallelujah. Hallelujah. I shall be the head and not the tail. Ndiri musoro handisi muswe inini. Oh, Mwari uyu acharopafadza zvese zvandinobata nemaoko angu. Mangwana pandinobuda ndichienda kubasa, ndinoenda ndichiti maoko angu akaropafadzwa. Zvese zvandinobata zvinoropafadzwa, zvinokomborerwa. Oh, Mwari wangu uyu achandipa zvese zvandinoshuwira. Zvose zvandinofunga, Mwari uyu achazviita. Nhasi Mwari uyu achakuitirai mabasa makuru. Ini ndiri kutenda kuti izvozvi ndichitaura so, pane ari kuitirwa mabasa makuru. Forget not his. He has done great things. Hallelujah. He has done great things. Hallelujah. He has done great things. Bless his holy, holy name. Hallelujah. He has done great things. Hallelujah. He has done great things. Hallelujah. He has done great things.
inini ndotanga kungoverenga mabenefits. Ndakapirwa mudzimai naMwari. Ndakapirwa vana naMwari. I don't take it for granted. NdiMwari akazviita. Ndikatarisa vana vangu ndoti vana vakabva kuna Mwari. Mudzimai wangu akabva kuna Mwari. Ndinzwe shamwari. Ndikatarisa chechi ino, hakusi kugona kwangu. Kereke iyi yakabva kuna Mwari. Vatungamiri vese vandina vava vakabva kuna Mwari. Handina kana mumwe chete wandisina kupirwa naMwari. Saka vanhu vese ava ndinovabata sevanhu vakabva kuna Mwari. Pana ari kubata here zvandiri kutaura? Vafundisi vangu vandinavo, they are all from God. Handitarisire mumwe munhu pasi. Ndinoramba ndichitenda Mwari nokuda kwevabati vandakapirwa, nokuda kwekereke yandakapirwa, nokuda kwepraise and worship yandakapirwa. They are all from God. They are all from God. Haikona kuti ukatarisa mumwe mumba unomuti aiwe urimbwa chaiyo. Uri kutuka Mwari akamuita. Gamuchira mumwe wako sakabva kuna Mwari. Pana ari kubata here zvandiri kutaura pana. I want you now to remember all his benefits. And aunovhura Bhaibheri rako, haikona kungozviona somuKristu uri mwana waMwari ane mabenefits. Ndosaka Dhavhidhi akati, Jehovha ndiye mufudzi wangu, anonzwisisa mufudzi. Vafudzi vekuPalestine, vafudzi vekuMiddle East, vanofamba pamberi hwai dzichitevera. Hwai haiende pamberi pomufudzi. Ukaona ari kutinha hwai is a butchera, atenga ari kuda kunouraya. Mufudzi anofamba pamberi. Nyangwe vakasanganisa hwai dzavo dzakawanda, mumwe mufudzi akuda kuenda, anongoridza meterwa nevoisi rake. Unoona hwai dzake dzese dzichibuda mune dzimwe, dzakumutevera achienda. Ndosaka Jesu akati, makwai angu anonzwa izwi rangu. Nokuti mufudzi anenge ari pamberi, akaona mwena unopinda nyoka anoisa dombo otsindira. Akaona a poisonous weed, uswa unouraya, anodzura. Anenge ari pamberi. Bere rikauya, shumba ikauya, iye mufudzi ndiye anorwa nazvo. Hwai haishaiwe hope kuti ndichawana mafuro akanaka kupi. Haishaiwe hope, anoshaiwa mufudzi. Ndosaka nhasi ati, forget not his. Ndokumbira utyore uso bwako usimudze maoko ako. Ruda kuti uende pamberi paMwari umbokumbira ruregerero kuti Mwari ndiregererei kukanganwa mabenefits, kukanganwa zvamunotiitira. Baba, kubva zuva ranhasi mweya wokukanganwa ngautame, ngaubude muupenyu hwangu. Ndigorangarira mabenefits enyu. Namata danidzira kuna Mwari. Baba vedu muri kudenga nhasi nezita raJesu, tiregererei kukanganwa. Visai mweya wehanganwa, mweya wokukanganwa ukuru wenyu nezvamunotiitira. Baba, ndakumbira nyasha. Visai mweya wokukanganwa. Baba, tirangarire mabenefits, tirangarire zvamunotiitira, tirangarire zvamunotigonera. Jehova, makakuvadzwa nokudarika kwedu.
kuropwa kwenyu kukativigira rugare, namavanga enyu takaporeswa. Munobvisa zvirwere zvose kwatiri, munobvisa zvirwere zvevaIjipita. Munozviisa kune vanotivenga. Baba, muzvita raJesu, Baba, muzvita raJesu, munotikundira honda dzedu dzose. Analaranderebosa, Ianalarabakayanderebosi alarabosha, Yelerebekeria larabakayanderebosi. Mwari, tinokanganwa mabasa makabata, makaburitsa mvura padombo, vanhu vakanwa mvura. Mukavayambutsa nepakaoma pagungwa dzvuku, mukaomesa river Jordan mukavayambutsa. Baba, masvingo eJeriko akadonha, kune masvingo akatikomberedza, vavengi vedu vakatikomberedza. Hakuna anorwa nesu akabudirira, hakuna anorwa nesu akakunda, hakuna anorwa nesu akabudirira. Makati pose paunotsika netsoka dzako ndakupa. Baba, muzita raJesu, Baba, muzita raJesu, Baba, muzita raJesu. Ayamayandelerebokoria larabos, larabakayanderebokoria narabosa, lerebekeria larabos. Makati hakuna chako chisingabereke, hakuna chako chisingabereke, hakuna chako chisingabereke. Mbuzi zako, makwai yako, Baba, nyangwe mabusiness yedu anofanirwa kubereka. Mabusiness yedu ngabudirire nezita raJesu. Nyangwe nyika yokwedu yeZimbabwe, nyika yeZimbabwe Baba, ngaibudirire, ngaibudirire, ngaibudirire. Ayamayanderebosa, larabakayanderebos. Jehova murwiri nomusununguri, makati uchava musoro haungave muswe. Ndichabvisa zvirwere zvese, zvese, hapana chimwe chete chamakasiya. Makati ndinobvisa zvirwere zvese, zvese pakati penyu, Baba, nezita raJesu, Baba, nezita raJesu. Nevari kurwara vari pakati pedu, iye zvino ndinotaura kuporeswa, ndinotaura kusunungurwa, ndinotaura kurapwa. Ayamandelerebokoshikata, yelarabakayanderebokoria nalarabos, nendelerebekeri larabos, larabakayate. Jehova mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa ndichivimba nemi. Munotiitira kudarika zvatinokumbira, nyangwe zvatinofunga, nesimba rinobata matiri. Aiwa Jehova, munoshamisa. Makatipa simba rokutsika pamusoro pezvinyavada, pamusoro penyoka. Makati hakuna simba romuvengi ringatongo kukuvadzai.
muzita raJesu nhasi. Munotipa ngomidze Ameni baba munotipa neuchene munopa ivo vanonamata makomborero. chimbo ichi chiri kuti munotipa makomborero, munotipa noutsvene, munopa vanonamata. I want to tell you, Jesu, one of the benefits, akati seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these other things shall be added unto you. Dzimba, motokare, utano, zvinofanirwa kukutevera. Kwete kuti iwe uzvitsvake. Come on. Bhaibheri rinoti zvinofanirwa kukutevera. Ukaona wakuzvitsvaka pane pakanganisika, zvinhu izvi zvinokutevera. All these other things shall be added unto you. Bhaibheri rangu rinoti Mwari wokudenga uku anoziva kuti zvose zvinotsvakwa nevahedheni izvi nemiwo munozvida. Asi Mwari anoti tangai matsvaka ushe wokudenga. Forget not his benefits. Benefits dzake ndedzokuti ngazvikutevere. Ameno kana pane ari kunzwa zvandiri kutaura ngazvidi. Ngazvikutevere. Dzimba dzichakutevera. Motokari dzichakutevera. Nokuti Bhaibheri rangu rinoti wakarurama anosiyira vana vevana nhaka. Bvunzo wakamira nayo kuti zera rako iri unoda kufa wati wasiyira vana vevana nhaka. Iro zera rako iri uri kuda kufa vana vevana wati wavagadzirira nhaka. Dai ndafa zvangu kutotenga mapiritsi ekuda kuzviuraya. Regai Mwari azongogamuchira achikanda mugehena. Denga ringapindwe nezvakadaro. Shamwari, zvese izvi pane mumwe achateerwa nazvo svondo rino izvozvi. Ndati pane mumwe ari kuteerwa nazvo svondo rino izvozvi. Pane mumwe ari kuteverwa. Nhamo yenyu ndeyekuti kana zvakuteverai makukanganwa Mwari. Haleluya. Makukanganwa Mwari. Ndine mutendi wana asati andiona, asati apinda pano, asati andiona, asati apinda pano. Every month anobvisa chegumi ine madzangu. Every month akatonyora achiti ndakuda kuuya kuzoona Faith Alive yacho namufundisi wacho wandisingazive. Ndongokuteerai paningi online. Anobvisa zvegumi zvavo vari kutumira. Hanzi since tatanga zvinhu zvedu zviri kutiitira zvakanaka. Haasati ationa. Kwakuzoti iwe unoramba wakanditarisa mazuva ese. Pana ari kundinzwa here? Pana upenyu hwomumwe munhu uri kushandurwa izvozvo. Danidzira title yemeseji yangu ndati kuti Then call upon the word of the Lord. wow, unogona iwewe.
Hallelujah. Then call upon the word of the Lord. Pose pauri usakanganwe. Hama dzangu ndiri kutaurira kuti Jehovha murapi anoporesa. Zvichida aripo auya achirwara. Pane vamwe vaindifonera kubva kuDarwin, vamwe vaifona vachibva kupi. Pamwe wasvika uri kurwara zvinhu zvakakunetsa. Famba netsoka dzako uye pano ndikunamatira. Ina handiporesa, sanoporesa ndiChesu. Indongodana zita shoko raMwari irori here. Ndora ndinongodana unoona zvichiitika. Hapana vari kurwara. Aripo here anoti mufundisi Chiangwa. Ini ndoda kugamuchira Jesu Kristu saishe upenyu hwangu. Kana aripo akadaro, vari kurwara. Chichiri kunetsa mai? Ruoko irworwo rwakatanga rini? Mwedzi ne1 week. Ruri kurwadza ruoko. Imi makatendoka munonamata. Serious. But kuporeswa benefit yenyu. Amen. Hallelujah. Baba muzita raJesu. Makati ndichabvisa zvirwere zvese pakati penyu. Murandakadzi auya neruoko ruri kurwadza. Ndinorayira chakakonzera. Ndinorayira chiri kukonzera. Iye zvino ruoko urwu ngarupore. Kurwadza ngakubude. Kurwadza ngakubude. Kurwadza ngakubude. Zvikandwa mwerima nezita raJesu. Jesus. Wow. She is totally healed. She is totally healed. Yes. Yes. The power of God is all over her body. Simba raMwari kufamba mwiri wake wese. Zvawakadyiswa, zvawakabatiswa, zvese zviri kuparara. Nhasi zuva rerusununguko. Hey. Wasunungurwa. Wasunungurwa. There is power all over her body. Power all over her body. Right. Amai muchiri kunzwa ro kurwadza ruoko. Testai ruoko rwenyu. Chichaitika. It's gone. Hazvidzoke futi. Forget not his. Chichaitika murandakadzi. Sugar. Manje sugar kurwara. Nezita raJesu. Iwe sugar diabetes. I speak life to this pancreas. In Jesus' name. Murandakadzi uyu akakuraramirai Mwari. Ndakamuziva kare achikushumirai. Zvirwere zvevaIjipita ngazviende kune vanomuvenga. Ngazvibve kwaari nezita raJesu. Wow. Thank you, Gogo. Thank you. Koimi antimouya kuzoimba. Munaimba chokuti kudini? Pane zamba fuzi ofuga
twese handina kunzwa zvamareva vanhu vanga vachimba mati chii chiri kunetsa. Makarohwa nomurume nzevei? Muroyi akakurovai nzeve, haichanzwa kuhope neruoko. Muroyi anorova munhu kuhope, kufuma usisanzwa. Simukai amai, simukai zvedu. Handisi muprofita wokumasowe. Right. Makatendeuka. Munenamata. Kupi? Tendai Jesu ndiye akakuporesai. Vafundisa vaporese. Nzeve indo isinganzwi ndo yakarohwa nemuroyi. Okay. Ko muri kusekeiko? Okay. Simudzai maoko enyu tinamatire nzeve yakarohwa nemuroyi. Simudzai maoko enyu. Baba, muzita raJesu, muzita raJesu, makati chamasunga panyika nokudenga chasungwa. Ndinoti nzeve iyi ngaizaruke nhasi, nhasi. Jehovha murapi wedu, muroyi haangavhare nzeve iyi. Ndinorayira zvikandwa kushurikidza kwakaipa. Nzeve iyi ngaizaruke, ruoko urwu rupore iye zvino nezita raJesu. Nzeve zaruka in Jesus' name. In Jesus' name. Oh. Right. Batai nzeve inonzwa iti nzwe. Rambai makaivhara. Right. Amai munonzani? Amai munonzani? Ria mushore. Nzeve iyo yakunzwa here? Yazaruka. Koruoko rundibate itone chiregayo. Koruoko kanjani ruchiri kurwadza? Ha? Zvapera. Mwari wakanaka Nzeve yakavharwa nomuroyi yazaruka.
Hallelujah. Loveness nyika. Loveness nyika. Nezita ra Jesu. Akatakura matenda edu. Akasimudza kurwadziwa kwedu. Akakuvadzwa nokudarika kwedu. Kurobwa kwake kukativigira rugare. Namavanga ake takaporeswa. Ndinotaura kuporeswa kumakumbo ayo. Ndinotaura kuporeswa kuzvirwere zvemarudzi. Makati muchabvisa zvirwere kwatiri, mugozvipa kune vanotivenga. Ndinoti loveness pora nezita ra Jesu. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kune vari kutumira shoko online kuti ndiri pane online ndiri kurwara. Oh church, simudzai maoko enyu kuna Mwari. Vangani vaona Mwari achiita minana pana. Hallelujah. Hallelujah. Amai viruoko vaya vakanjani ruri kuita sei? Rwakuwevha rwanga rusingawevhe. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kune vose varipo asati agamuchira Jesu kuzvivenga, Jesu haarambwe. Chinorambwa chivi. Aripo ere anoti mufundisi ndoda kugamuchira Jesu, famba netsoka dzako uye. Ndakakumirira anoda kutendeuka. Thank you, my sister, for coming. Aripo ere mumwe zvakare, will you come to Jesus? Vose vanoda kutendeuka, famba, ndakakumirira. Mwari Baba vangu ndakakumirira hama yangu. Swallow your pride. It will never give you stomachache. Will you come to Jesus? Jesu haarambwe, chinorambwa chitema. Ndiri kukumbirisa, famba netsoka dzako. Famba netsoka dzako, ndakakumirira. Unoziva some of the benefits. Kupora kuri kuita vanhu kwesoku. These are the benefits. Dzanga ndichiparidza. These are the benefits aedu atakapirwa naMwari. Muchaturika maoko pamusoro pevarwere vakapora. Ende zveshuwa unoona vachipora. Hama yangu, ndikukumbirisa kunemi mauya, ndoda kutendai. Kana makamboita zvakanaka, hakuna zvinodarika zvamaita zuva ranhasi. Kupa upenyu hwenyu kuna Mwari chinhu chinokosha. Ndokumbira kuti musimudze maoko enyu as a sign of surrender. Surrender upenyu hwako kuna Mwari, utyora uso bwako, utsinzina meso ako, unamata uchiteedzera shure kwangu. Baba vangu muri kudenga, ndiregererei mhosva dzangu. Ndakakutadzirai Baba. Ishe Jesu, pindai mumoyo wangu. Ivai Mwari wangu. Ivai mununuri wangu. Ndishambidzei muropa renyu. Ndive wakachena. Ishe Jesu, nditungamirirei munzira dzakarurama.
kubva zuva ranhasi nokusingaperi. Amen. Rambai makasimudza maoko enyu, tinamate nemi. Turikai maoko pamusoro pehama idzi, tinamate navo. Yes, kunemi mauya. I want to give you assurance. Nyango ukabva pano ukatsikwa nemota ukafa, hausi kuenda kugehena. Your name is written in the Lamb's book of life. Mavana vaMwari, ndokumbira kuti tiende uko kunouya akasimudza ruoko. Nyoresa zita rako neaddress osiya phone number. Ndonoitira kuti ndirambe ndichikunyengetererai, murambe muchiitirwa zvakanaka. Thank you very much. Kachowa, find out, I'm smelling gas. Find out. Thank you very much. Yes. Hama dzangu mava uchirire here maoko. Mururu no muri. You see, the Lord is the healer. Baba mapranga vasi pakati pedu vari kuparidza ku Fairview nasi vakakokwa ikoko kuti vange vachishumirako. Vachange variko tofunga vapedza vakuuya manje. Panapa vhangeri riri kuenda mativi ose. Oh, hallelujah. Kuparidza kwandaita hana kuparidzira imi chete, ndaparidzira neve online. Vazhinji havasati vatombotiona, vazhinji havatizive. Tine vafundisi veRoman Catholic mafathers, Roman Catholic vari ku Manchester. Vari ku Manchester. Vanoti, we are following you Baba Chiangwa pa morning service yechirungu. Paye pandinombozo taura neShona. Ovotumira pa phone pangu kuti uri kuwanza Shona, isa chirungu, we are following you. Varungu ivavo. And they are buying tickets. Vari kutonditengera matickets kuti ndiende kune vaona ku England, ku Manchester muna September. I will be. Vanhu vandisati ndaona vandisingazive, but they are following us. Saka English service inofanirwa kusimuka zvakasimba. Nokuti iri kune varungu, vanhu vatema, vari kuita follow. Pa Faith Alive, amusimi mega, mune hama dzakawanda kunze. May God richly bless you. Ndinoti Mwari wemasimba ose akuchengetei, akuropafadzei, akupei rugare. Mwari wa Abraham na Isaac na Jacobo arambe achiropafadza mabasa emaoko enyu, akupei pfuma. Mwari wa Abraham na Isaac na Jacobo arambe achipenyesa chiso chake muupenyu bwenyu. Ndinoti nyasha dza Mwari Baba, rudo rwaIshe wedu Jesu Kristu nokuwadzana kwomweya mutsvene zvigare nesu kubva zvino kudzamara kwekusingaperi. Amen.